zvazvinyatsobuda pachena kuti Nelson Chamisa atora mukombe. Nelson Chamisa ndiye ane vhoti yese yenyika yeZimbabwe. Mafactions ana Woshman Ncube, aiwa, mafunctions ana Singizo Chabangu angavapo, but vanhu vese vazongodzokera naNelson Chamisa vachiti Chamisa ndiye ane vhoti yedu, Chamisa ndiye mutungamiri wavo. Sandapinda mashoko abuda chitogwa panapa Chamisa chinyasorodza kuti munhu wese ane full trust maari. Notibva subscribe like utina on the bell icon. Tipinda pahendo panyoka pachinzi they will call him names, dictator or individualism, as they talk of institutionalism, culture, etc. The truth of the matter remains, citizens love and trust him. A case study, when he came down to the village, we made history as I got 14k votes. Tried there by the election got 3k. Ndo mashoko ari kuya vachibva posta Nelson Chamisa vachiti aiwa vanhu vangapa Nelson Chamisa mazita vachiti aiwa anoita individualism kana zvaanoita, asi azongoona kuti at the end of the day vanhu vese citizens ese munyika yeZimbabwe varodzokera naNelson Chamisa vachiti aiwa Nelson Chamisa ka aiwa ndo kunofulfillwa maaspirations edu enyika yeZimbabwe. Nelson Chamisa ndiye achaunza change munyika yeZimbabwe. Nekuda kuzviitiko zviitika munyika yeZimbabwe, kubata kwevanhu kuri kuti zviri brutal kutoitika munyika yeZimbabwe, kukripulwa kuri kuitwa vanhu, aiwa nhau dzana wikilojiva zviri kuitika muZANU-PF, vanhu vazongodzwa vachiti aiwa Nelson Chamisa ndiye mutungamiri wedu. Pinda comment section medu mutidze mafungiro enyu. Aiwa musangano subscribe, kulike, chitotena on the bell icon.